timu yangu ndepi mukira sei tadzoka zvakare zviri kupisa nasikimbu so for example chauro ichi zviri kupisa tikunyime chenchi kupipe because zvoti mara kuti chichikuitika mumaraundi chichichichi vamwe vacho mune makatsvaka kuti chichikuitika but chisatapinda kare masubscriber so that hamusare pane zvinhu zvinenge zvichiitika just dai pana subscriber apo chengeta kugozvezveni mapinda mudima varipo kujara iwa vari kunakirawo havasitombosara pazvinhu zvikuitika saka nawo uripo panapa ndekuti pokera zvinhu zvaposta ke patwitter chitozoti hanzi mimi hanzi mukuti ndakanyatizwa navanhu vekusimba wagese michindinyepera saka inini pakanzima kuita vhesa zviganda vakadzi isiyana inini havazongonokomenda vakanzi aiwa replacement yako tinayo kujara pashinoswa sandra ndebele andopata pazonzi sandra ndebele ndiani chimuchene ndiye ari kurira vaziya chiita mune twiti yacho nepost yacho ndiri kubuda pasikini penyu yava anoreply futi achinopedzerwa ipapo achitikobanurwa ipapo pakaipa zvisinei kwabva kwazvinoita tachelicious ita video yake anga ari palive mheno akaitirwa video namaitita achitukwa achishaudwa chichichi aazoreply nhasi akanzi felicitas iwo hauna kana dhiri hauna kana basa wewe udotoedza kuda kunyangira kana japreza manje japreza hanzi hakufarire because hanzi wakamutukere kuzoti ndine mavhile 20 now ndoti mukozvizwira mega but metitiwanzwa kuda kutemira kunotamba najapreza but japreza hanzi hana basa dawo zvinzwirei mega azizvakuzviva munhu tawo wakabuda uchishauda japreza uye japreza kushandisa vanhu japreza yeye mwana akamudhirowa akatora anangomupa mara unabuda uchishauda japreza unabuda uchishauda japreza enasi wakuda kuzotamba masongo ake nofunga kuti unopostwa papejurari we titi ndiani ndopostwa because titi hana pamuromo titi achaenda kurewe titi ndofunga titi akafanana nababa wake titi hana ndiketoa kuti mwana weka kuti ane future asi mai vake shusi I see you amen vanhu vari kundirerera ende maita baso hama we mandirerera panga ndichitukwa kuna Felicitas andinamboona anyone andituka vanhu vanga vachitiwe player masongs aendi muridzo maita basa kamirioneni muri kuzviziva kuti ndiri kufaitira nyika yedu yeZimbabwe on the ground ndiri kufaitira nyika pasocial media. This is my department, this is the area I know, this is where I tichiri pana chachiri chezimbabwe kuti adzokane achakinga yakaipa apanga kuno achakaginimbi chiyangwa ana iye wacho hanzi zvinhu vanorwara chichichi handidi kuchora zvakawanda bozi kana nevhile vhini kondoda kuchitonge ndikuchoronge ndikuziya sei ndongoti muzvikire megowo zvatora nachachirisiasa mheno kuti chokwadirana chiya mheno pamwe vanoziyana vanosangana vachicollecta order dzavo chichichi zvikonzwirewo mega pane chakaipa handisi yangu kuti vanorwara nei asi tingori mamoving grave tingori mamoving korozvo mabhokisi dabs moge nenyaradzo dziri kungofamba tingori mafuneral police tiri mafuneral police malife insurance cover tingori mafuneral police ini kinimbi naphilip changu takamira takadai uya tiverengane tiripi uya tiverengane siza wangu uya tiverengane kinimbi uya tiverengane tiripi uya tiverengane eka tiri mamoving grave zvedu handizozive kuti vanorwara nei Fidza anenge ane shuga, Ginimbi anenge ane kensa yemabhonzo, ini ndine edzi. Uya tiverengane, uya, Fidza ane shuga yako, uya tiverengane, uya, Ginimbi nekensa, uya tiverengane, uya tiverengane, Tatenezi, uya tiverengane. saka stiuji musana mbasongupa kuna chaks namba za chaks nazo kubuda pa screen penyu maizia chopata pakumbere papa subscribe zvikupisa zvichikobuda zvikupisa zvinowanika pana saka keep on subscribe. I'll give you 4, give me 5, I'll give you more, cause my love is true, and I really go for you, oh yeah. Usapinde mumarayeni ini ndiri wako kusvikira nareni ukangonsiya pepiwe give me 1, I'll give you 2, give me 3, I'll give you 4, give me 5, I'll give you more, cause my love is true, and I really go for you, oh yeah.
ndichimufambira nhasi ndazomuwana anonipa uchi. Give me love, stay by me, you are beautiful woman. Oh my God. Give me one, I'll give you two. Give me three, I'll give you four. Give me five, I'll give